Amen. Mas we are going to talk about Second Kings chapter 4, verse 1 to 7. Kanakuti Matimambo, Echipiri, chapter 4, Vapa, verse 1 to 7. Echipiri, Chariwana, Kuvakuna, Luke chapter 6, verse 38. Kanakuti Luka chapter 6. Verse 38. Chatangisa kuerenga kubakuna madzimambo echipiri chapter 4 verse 1 to 7. Pane musoro wenyaya unoti mafuta echirikadzi. Zvino mukadzi womwe murume weboka revaprofita akadanidzira kuna Erisha akati, muranda wenyu murume wangu afa uye munoziva kuti aitya Jehovha. Asi zvino uyo waakanga atorera chikwereti ari kuuya kuzotora vanakomana vangu vaviri kuti vave nhapwa dzake. Erisha akamupindura akati, ndingakubatsira seiko? Nditaurire chii chauinacho mumba mako. Iye akati, murandakadzi wenyu hana kana chinhu kunze kwamafuta mashoma shoma. Erisha akati kwaari, enda unokumbira vavakidzani vako vose vakupe midziyo isina chinhu. Usakumbira mishoma. Ipapo ugopinda mumba upfigire mukova iwe nevana vako. Udire mafuta mumudziyo yose ugoisa parutivi mudziyo unenge wazara. Naizvozvo akabva kwaari akafiga mukova iye navana vake vari mukati. Vakauya nemidziyo kwaari iye akaramba achingodira. Midziyo yose yakati yazara, akati kumwanakomana wake, ndivigire mumwe midziyo. Asi akapindura akati, hapachina mumwe mudziyo wasara. Ipapo mafuta akabva aguma. Akaenda kundoudza munhu waMwari uye iye akati, chienda unotengesa mafuta ugoripa zvikwereti zvako. Iwe nevanakomana vako mugorarama neanenge asara. Chaverenga kubva kuna Luka chapter 6 verse 38. Pane musoro wenyaya unoti kutonga vamwe. Ipai uye nemi muchapiwa. Muchapiwa mumaoko enyu chiyero chakanaka. Chakatsindirwa, chakazunguzirwa uye chinopfachukira. Nokuti nechiyero chamunoyera nacho muchayererwawo nacho. Mazwi aMwari kuvanhu vaMwari panguva yakafanira. Tinotenda maichinaka nokuverenga zvakanaka. Vadikanitsika yaMwari yokuti kana vatiunganidza zvavaita mangwana naya nhasi, vanozisa sodzo yavo panzvimbo iyoyo for our benefit. It is our faith this morning kuti mufundisi maondo Mwari vakuzadzai nezodzo yedu isusu for our benefit muzuva ranhasi. Simukai munhu waMwari tikufarirei. Tinofara kuti muri pakati pedu. Shuwa taura izvo Mwari vakutumai nazvo muzuva ranhasi kuti isusuwo zvedu vanhu venhando tiwanirwe nyasha yekuzoenda kudenga. Tinokusiyirai nguva mukuzara kwayo yose. Mufundisi muimbi mukuru, saka vachaimba varivo mashita. Pamusoro yedu, maimakadzange netimu yenyu yese, pamusoro yedu,
Baba Maondo, I'm sorry, Job, not the second message. I'm sorry, hallelujah. Amen. Mazuano, did you put that? Is going to be in my way. Jukundi Shika Pamol. So, you can be a comma who fell nothing in the baptism. Moo, I wouldn't be him 136. Neni. Change yes, at a Simuka. Avaluya, who is too at sheep and temperance. Ma, I'm sorry, Makaita Bassa, the cattle pop our digan. The woman that I did pop. Hallelujah. The cattle pop up to me at the summer. I went up on a pastor in church, one who is too at sheep, yet job, like not. Yatiko can not eat of footies. Dikapfumi wano saka mani wana fani. Saka jilimu kofa mchindu wano. Neni ani kurasi ne kuti mapinduka kuipa wako asukiwa chie kane ufa. Oh,
kuapa. Ndangani sikuda kuita zvandiri kuita izvi. Ndanodobva ndaparidza. Hati neyangu wandira mira. Haleluya. Toda upinda mukunamata. Marongere ndandakaita ndandakati rwiyo hukaimbwa. Ndinobva ndapinda pakunama pakubva ndaparidza. Hati neyangu wandira mira. Nyumba ya Juda. We worship you. Thank you.
Yeah.
mudo kunodzikurinda munda kunoenda pakafirira haurindi uchirinda uri pasi kunorinda that you want to watch and to see each and every corner yemunda wako Thank you.
kuenda komira go uya roi open track ba kufara kuti we are members of border team. Okay, where you are today is not where you are supposed to be. And the pocket is not your passion. I managed to secure a bond, you know. Ah, shut up! Hey! Friends, Jesus! She better take church. Amen. She better take church. Okay. Jesus! Then she better take. Hey, your panel left for you, no shiba! When you ask, but not trouble to me. I want to do my clothing shopping. Tell them who Jesus. But we compare ourselves. Never mind, not Garamu Cook. What for us, one a single Rina? What for our city? I didn't change your Arome. No Garanda Katawa. Can I put up with Samayo? And did you do Gabriel on a shopping? That church in our Rome in our net. Jesus. Muay half is to come back. We sit down in a van and we tell them, "Put it down, man, be happy." Saka shamuno tell siram fili jamushu woni wanangu. Don't tell me we pano pamba. I am putting up your time tell me on who to rush. It's not on back way. Didn't you tell me we pano pamba? Jime jino ati zon. Saka taka watu tika tina Maria fio. Maria taka ende sabi. Who harvest? Saka taka baka tara exactly my way. Then baka tara kunama iwa. She can tell us kumba kwenye muna harvest. Where you are today is not where you are supposed to be, and the choice is yours. Apana, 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 chinobody, apana, shima, shinobio, apana, mashita na kuwarenga, nye kuna second kings, inye ino jitila shakanaka, makaizwa, anzi mumwe mukazi, wewe anawa wapawa fita, mumwe mukazi, wewe anawa wapawa fita, amen. Ati ava chema kuna Elisha. She cried. Akaenda kumbaba Elisha. Achi chema. Dambudziko rakaririre. Hallelujah. Zvikanzi dambudziko ndaita chikwerete. Amen. Hey, chikwerete chinakidzi. Chinakidzi. Aiwa muri moga munozviziva. Zvenyuende kuwaseke. Amen. 99.9% you know, we are in debt. Yes. Zvikanzi muprofita Elisha. Mumwe wevaprofita wei. Afa. Mumwe wekuchechi kwenyu. Amen. Mufundisi. Amen. Gosa wekuchechi kwenyu. Mutungamiriri afa. Asi ani zvozvega. Dai anofa akaitwa zibheta. Dai chen. Asi achibereke. Ai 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 ai. Amen. Izwa mashiki nokuti testament. Maprofita vanga vaine basa guru. Munguva iya dova ishandiswa. Apa kutaura soko ramwari. Dova itau waitozwa mwari. Why it was wrong, man? Amen. Can I tell you
Elisha. Chikanzi muno ziwa. Aida mwari. Muno ziwa madira aita mwari. You know, you know. Man, you can be a Christian. You can be a man of God with the death. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Asi kuzoshikira. Da. Da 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 asi munguwa ye hafesi. Daendesa kachipuke ndanga ndinako. Pevakaenda. Waende zvakashata murumo. Ndaba minyaya mataura icho pani. Nyaya kuti uchida if you say you love someone. Kana munhu muno munozi ndinobudai. Musikapu uchiro. Musaramba henyuma. Inini kanufumba ninobvunza. Ndikaona chungwa chukati fame fame pasina chauya. Abvunza ndinoti mazvano muchangwe nditengeri chakachiri. Jesus. Hallelujah. Vakaende kokwereta maEdgars. Anga iri Valentine. Basanga susena ndi wasere mgoma kugwani. Tupia red. Nesikati ya black. Hamu ya kondipa. Inakata zoni mwono kuperete. Zika suwa shizika namu. Zika sindi na ukwane ndikati yes, very good. Bati chikwere, asi namo manji. Ndaya kufungoje, how am I going to pay this debt? Bati mwono andi nada na itaseni. Mwono andi nada di noto kuperete. Yes. Ini ni mwari hawa mwono ya hafesi. Amen. Ndi ne financial advisor wedi mwono. Ndi nofona kuti mwono mwono zeta double debit mwono kashu. Ndirikutora mari yes hakuna inosara ataurira nhaka anotora mari it's a and that to be harvest amen inguva ye harvest hallelujah I know where the secret is amen ndinona mata ndinoshimana asi chinaita kuti ndisimuke from one level to another ndinochiziva amen that's Jesus and that's the secret chechi yedu tipa pamwe tine dambudziko yeah Vanava, ndine imwe chechi yandakambopinda. Handi yepano ndibate ikanzo che. Gore. Ndinoti mapinda mukanzo. Tine vana vari kuda kupinwa. Oh, ndivanani master. Ndiana, tasani bhukire finance. Vavana vechikoro. Oh, ngavapinwe zvavo. Muri kuvaitira utsinye. Amen. Chechi yepano ba, ndiana. Ichechi yaya, yaya waitira usi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uri kuitira wana utsinyi. Amen. Ndiyo saka tusingaro pafadzi. Mukatarisa youth yekuma AFM yekumachi ne youth dzedu. Baba anombotitaurira nyaya aka. They are different. Yeah. I'm proud of you youth. But again you could pay hasha. Tikamisa gogo yana kupfeka neka pulling. Neka pesi echiuya kuimba yamwa. Baba yanditi tiri kuenda kumusoro kutaura zvo. Kazino zene kupere chipenda kumapenda cost of chi. Ndikati sure kuti chigariska daro titaina matange mu United Methodist. But ndaipenda ina ndaenda ku AFM. Ku AFM kwakuine tumagero. I don't want my money, my seed to multiply.
Jesus. Kuti zvese zvikufambire. Zvese zvinodiwa. Amen. Zvinodiwa. Vasemene inodiwa. Kongreti inodiwa. Imba inowakika. Amen. Kuti uite muKristu akasimuka. Yes. Zvese zvinodiwa. Haleluya. Yes. Amen. Zvanga zviri kutaurwa paya. Kunzi vadikani. Tithe zvainoita. Inochengetedza kuti. Amen. Saka iwe paunonyepa paya. Kune vakawanda siri kwanonyepo. Wakawandisa kuti inongonyorwa kunzi tithe. Senge munguva yeharvest inei. Munazvitarisa. Kungoti yaida kuzi tithe yai ndiyo yachinjwa yasi harvest. Chano ndaenda kuenda papa pawi pake pafoni yake ungochinja pakasi. Panozi my reference. Kunyepa. Mwedzi iwoyo wausina kutithe iwoyo. Tatirinda nguva dzese. Yeah. Ndo pari kupinda napo mbudzi ipapo. Ende dzinofura dzekufura dziya. Kubva musuwa 1 kusvika musuwa 31. Dzichifura munda wako. Amen. Jesus. Ndiri kukupa hasha. Kuti usaite munhu wamwari. Anozika anokusiya spirit. Usaite munhu wamwari. Anozika nekusiya spirit. Zvikati. Munhu wanyasi asvikarete. Manje mambo yaLisha. Munhu asi asvikarete uyu. Hadzi akuya achitora vana vangu. Yeah. Vakomana vaviri. Amen. Mind you ishirikadzi. Muri kuzvisa. Kune ukange waiti washirikadzi. The best the closest person. Unoti vana vangu. Yeah. Vana vangu. Inini with my kids. Baba vakatungamira asi vana vangu saka ari kuda futi kutorerwa vana iva. Yeah. It was a matter of emergency. Yanga isinyaya yekutamba nayo. Baba pasina tsitsi. Amen. For your only information munguva iyoyo. Amen. Waiti kana uine spirit nemunhu. Waigara for 50 years kune hanzi ye of jubilee. Ndio vana vako vaitorwa vaitwa ma slaves. For 50 years. Imagine tfana kanza uchine ma 10 years. Kwezodzoka tfani 60 years. Then the year of jubilee zvaita. Zvaidzi 6 years munorima, which 7 munosorwa. 6 years munorima misana dzeimo mina mweni, which is saka vaizoti 7 by times 7. Mozo plus 1 year, yaita 50 years. Of jubilee ndo paizohiliswa vana saka vana ava vaida kuzohiliswa after 50 years wachishanda zvekushanda zvi. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Ndikuti vamwe ndo petiri ipapo. Vamwe ndo tiri munguva mushirikadzi yakarwadziwa. Ikati ndakwenda kuna muprofita weumwe akasiya zvikwereti anotaurirwa namwari. Amen. Ndo panoenda. Zvikanzi nhai ndibatsirei. Ende pane zvekuti tinombohwandisa kuti baba mufundisane zvikwereti tinombohwandisa. Pane pezvinoma. Pekuti ndinoti pastor in charge things are not well. Ivo baba mufundisi vayo. Hallelujah. Amen. Zvichidzi vai panondinakidza. Zvikazi ah! Saka nhai vamukadzi. Unei! Praise God. Amen. What do you have? What do you have? Adi kani ngatione mwari munguva yeharvest. Haleluya. Inini panoti July musi wa 1. Zvai mira kuyakamboitika kuma kwedu. Tichadanana na baba. Tichadanana. Pane pemunongoita maplans nai. Zvikazi na baba. Ndoda mwana wa. Ikai da fai. Ndiri ndinoda one. Ndikati kuti kaende pakati. Kadza. Pati ndinoda one. Ndati nai. Kuri kurambwa musati mwaita nekuchata kwacho ngezvo sina musoro. Oh one. Let's go for it. It's not a good issue. It's fine. Ndiri kuziya hangu kuti kundonditi chatei muchandiona namo maimba vamwari. Handiuma.
mwana ngekutanga ndobvanati a baba mwana ini ndandangofunga zveumwe ndakaitawo zvendakaita batabara kamukoma indandati katukaitechuka ndikati kamukomana nekamusikana baba ndiwaconvinsa futi pakati one apa a two ndiwaconvinsa sei ndatikati this time ndinitena kusingaiti baba ndine kutenda kwe ndekwekuti kana yakari kasikana ndine kutenda kwakasa kuti this time a girl I tell this time mhodzi anobva munhu aziya zva matanga imi michenyu kundope mukaka basi kundodai mii mapamba ndinodozotenga usiku ndikati gero this time kazondonaongehene kusakwana but I will pray it tichenesa zvipo zvenu tikati mwana ini ndinaiva kuti mwana akomana I promised this man kuti this time is going to be a girl but kudenga kuna mwari vanoshamisa takati muna 2011 tiri pa Rosettenville munguva yekupemberera harvest ndakabva nyoka dzakabva dzaruma ndobva ndamhanya kuchipatara kuma 44 vanhu vari kupemberera musi harvest vari kupemberera harvest a baby girl kakauya haleluya saka usadherere kuti harvest kumba kwedu tine kaharvest baba vachakabva kanonzi prayer saka tikange tasvika munguva yeharvest and hatichiuwe dati hatiiti zvinoita vamaunhu hatikopi tinoite zvekumba kwedu isusu kana muchiti kumunopenga hazvi zvekumba kwedu ndo zvatinoita izvozvo ndafanira nababa seke hanzi kupa cheusati vakamboita cheusati vakamboita zvikati nhaiwe chirikadzi chichauinacho what do you have izai mhindira yake yekutanga handina haleluya chichauinacho zvikanzi hapana ndozvitinoita izvozvo kubvunza kuti maiga sechii cheminacho chechaminachomboedza handimborina mufundisi handimborina nekundoona zvizvi kundodaidai asi hapana that's our attitude kuzvinhu zvamwari what do you have handina saka gara wakadaro kunoropafadzwa sei muchitadza kuona nyasha ndaingotaura zvangu nguva kwedu ndikati nemanipistic munomuka nesu statisikaisi takuisa zvakandochipa e5 rand munaaona maearings e5 rand zvinhu zvekuti sinoti original ndinogara nayo ndikati garegare ndendotereti ndoisazve haiperi vakutadza kuona nyasha what do you have what do you have kuti handina unei zvikanzi handina munhu wamwari asi kufunga kwangu ndakafunga kuti elesha wakati zii mukadzi wobva atona kuti maive zvingaperera pano regai nditaure kadoko kwendiina haana kuzive kuti waomoka zvikanzi what do you have mamwe matheologians obva ati mukadziyi anga asina kuna anogadzirisaga sezvirova mukadziyi anga asisina because wakange aedza unani hwake firiji anga atengesa kubhadha chikwereti chababa zvikaramba mubhedha anga atengesa kubhadha chikwereti chababa zvikaramba stovhu anga atengesa zvikaramba saka for sure anga asina ndiri kuti okay its fine for sure hauna for sure zvinhu zvese hauna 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 chii cheuinacho zvika mukushaya kwako imomo mukushaya kwako what do you have vanoti ndinazvo zvakadaiva mukushaya kwako imomo what do you have kune vamwe umwe mufundisi wechechi inei waitaura inyaya
ndakadziri megore kucheche ndaimboita ndiri mufundisi ndaka pane vamwe mbuya vakauya kanzi mufundisi ndakura ndakuona kuti ndakuremedza vana vana vangu vari kuti vongoye kondisiya kuchechu ivo vaenda kwavo mapentecostal school saka vakati saka ndirikuona ndiriremedza vana chindibvumirai mufundisi ndichienda hangu ipi kuchechi yevana ndongoenda navo tese asi tindori tese mufundisi wangu musandisiya mumaholy communion muya uniform ndondopfekera hangu ndiri kumba kazaa zvakanaka mhaii hanzi umwe musiwe ndakaaona zvikanzi izwai apa wanyatsoti ka mufundisi imi munoziya zvikaziva mufundisi iwe after vane nguva mufundisi wechechi yedu yemethodist mbuya vaenda nevano zvikaziva mufundisi iwe chigara nechichechi chako mwaindinyengedza muchiti vanhu mapenjeni hamubvisi mare makandiita varombo amen saka ndati hatinombokuitiri utsinye hwakadaro hatidi chechi ine varombo hatitombokuitiri utsinye hwakadaro zvikazi maindinyengedza muchiti mbuya nhingi tinondatsika kuti yesi mbuya nhingi yesi achaionepi mari vana vaindipa vane mari kuchechi kwandakaendayo ndakazi munhu wese munhu wese unobvisa chegumi chako munhu wese unauya nezvitendo zvako kamu endisii zvandaanazvo kumba kwangu amen makandinyengedza amen jesus kwakuye panokati zvouri kundozwazvo zvouri kundozva vadikani ipe zvounozvazvo vaiva hatidi chechi yevarombozi kutungamirira varombo ibasa rakaoma ibasa rinorwadza umwe pamba pako panosvikwa kudai handi mari basi ba kunyima nekubika sadza chairo kunyima kunyima kune vanonyima imwazizwa unozva kugedhi ndanda kuda kutomubikira kustafu kune stafu here kugedhi ndanda kutotomubikira sikana maambende here asikana matima ndosaka mafuta kumba kwako asinge chimboshayika ndosaka chikafu kumba kwako chichimboshayika ndakunyima chikafu ichocho too much give and it shall be given unto you a good measure pressed down shaken together vakuriso kana mwari harinyepi amen inini vanhu vanogara kumba kwangu vanogara vachikomburena vasikana vekumba kwangu ai munonyanya kutotokesindo zvaanoita here ndikati chamusingazivi ngechekuti chikafu ichocho chemunoona chiri pano hamusi ndope chiri kubva pakubikira vanhu ipo pano hamuziva kuti ndopa zviri kubva mukatadza kuvabikira nomo ndopa nesikireti ipapa if give soko ramwari riri kuda it shall be given unto you and the same measure yawamesha nayo is the same measure hazvisi umboita mufundisi mumba kwangu haleluya ndauya kukubvisai muurombo ndauya kukupikidurai kukubvisai muurombo handizori vanhu vanondinongedza kuti mufundisi uyo haana kutidzidzisa dai ndiri samuya izvozvo imi tinoite magonyeti muno kana tikanyengedzanai tinoite magonyeti muno zurukuva kwedu kwakuri kuye 22 seater bhazi mugwete zvavo bhati handina basa nazvo isekendi hendi zvavo saka zvataichiita vendine vana vaya vetakanyima petro vaya vetakanyima mayogati sichi samusi kuhora kani mwedzi unodeta ndotinoti chiuyaya nao chiuyaya muri kuona bhazii zvotakapa zvegore rapera muri kuona here mafurutsi munguva ino muri kuona here kasi ngededu mama ndikati ngene bhazi
je vous souhaite une seconde vente. Je vous dis une date de nous. Jésus. Because it doesn't make sense. But in drama,
Amen. She doesn't look at you, not someone who told him about it. Right. Story, my God.